madoka chele mabuja tokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuwa rochinomwe mwedzi uno waGumiguru. Nyasi tiri kufara tiri kwedu nokwamutoko apo mapurisa aita zvinhu zvinofadza zvokusunga mumwe mutikitiva mupurisa anonzi Elisha Mugadza nonyaya yechimanjambudu. Mupurisa ayo kwaya agotambira mari yekuAmerica inoita madhora 200 chaiwo nonyaya yekuti anga abata bhazi rainge rakatakura vanhu vanosvika 25 vekuMalawi vanga vari bemapasipoti. Kwaya akanyepana nomuchairi webhazi iri anonzi Peisani kuti pari kudiwa mari kuti bhazi riri ribuditsiwe. Ipapa akabva aita izvi asi nyakubhadhara mari akahwadziwa akabva aenda komangara kumapurisa. Toramba tichikurudzira izvi nekuti zvinotipa chimiro chakanaka kana mapurisa achibatiwa achidari. Gore rino regani zviri kutofadza kuti tino mapurisa mazhinji akabatiwa nonyaya yechimanjambudu wanosanganisira ana 17 personal nomumwe anonzi huri chakanyuka akatosungiwa mwedzi wapfuura uyu nonyaya yekutambira mari inoita chiuru chomadhora okuAmerica chochimanjambudu. Kwaya akanga atorera makorokoza mari wakabva waenda komangara nokuti wakanga wese wari mumapurisa aya ari kubatiwa mushure monge wamangariwa powapaisiwa muteyo unowateya wobva wabatiwa. Idi tozvikurudzira izvi dai zvaramba zvichiendera mberi peno nyika yedu ingachene. Mungandoda kumugwisisa kuti zviri kuitika kumatare edzimhosva kwedu zvinotoita kuhwadza. Nyasi kwabudika apo kare kuti Obadiah Moyo atakanuhwa nodare guru romunyika kuti aribe mhosva. Kwai nyaya dzaaipomerwa paribe kana ibodzi inoita kuti asungiwe. Idi mabi yangu heno kuti zvichapera sei, asi tese tiri kutoziva kuti nyaya yedrugs zvinhu zvakatoitika. Obadiah Moyo ari iye ari kuringa achiziva zviri kuitikazvo. Idi pakatoita kunyangariwa chaiko, heno kuti tichaita sei. Wamunangagwa Nyasi wagopa mureketo wawo unonzi pachirungu sona. Kwai mureketo uyu womamiriro akaita nyika uri wapuwa kuti waningise kuti dare reparamende raakuvhuwapo kare kuti ritande kusenza. Idi zvakatohwadza ndozvokuti paribe kana chibodzi chawareketa chino musoro, ipapo waramba wari kundoti aiwa nyika yedu iri kuita zvakanaka, mamiriro eupfumi ari kutosimukira. Heno kuti muri kuzvionawo sei mabi angu, imi ndimi watongi wanoziva zviri kunyatsoitika munyika. Kuno kambani inonzi Jeff FM auctions yagotomanikidziwa nomapurisa kuti ichinje zvayanga yaita. Yanga yaburitsa kuti ichagotengesa zvinhu zvomapurisa zvichiita kuti ano mari yakawanditsa ndiye anotenga, asi ichishandisa mari yopamusika mutema. Toramba tichifara nazvo kuti mapurisa atozoita kutoti wabenuke wasenzese mari iri kureketiwa nehurumende yomadhora 900 padhora ribodzi rokuAmerica. Izvi zvawahwadza asi zvakatotinakira zvakadando. Idi dai zvaenderera mberi. Kwai nyika yedu yeZimbabwe yaakubisiwawo panyika dzakatsvukisiwa nonyika yoBritain. Kwai nyika yedu yaakutandawo kubva muvhuro kuti vanhu vanenge vauya ikweyo vanobvumiwa kubenuka kunyika kwavo waribe kugobhadharisiwa makutukutu omari yakawanditsa. Izvi zvinotofadza dai zvaenderera mberi tabisiwa kwakawanditsa. Tindori panyaya inochokuita nozvomari yokunze kwenyika iyi. Kwai Nyasi Edicross agobvumawo pokare kuti naiye anotochinjawo mari kumusika unotengesiwa panze. Izvo zvinotohwadza vazhinji nokutoti ndiye mwari kureketa naWamunangagwa kuti mamiriro eupfumi akaita zvakanaka. Idi zvinotoratidza kuti paribe chisvinu chiri kubudika kune zviri kuitiwa naWamutuli-Ncube. Iwo Wamutuli-Ncube Nyasi wagonyorawo tsamba wari kuti mabhizimusi areke kugoita zvaari kuita zvokusenzesa mari isiriyo yavari kureketa kuti ndiyo mari uremu hwemari yokuAmerica. Watiwo mabhizimusi achabatiwa achiita izvi achagona kutorehwa marezinesi yawo. Idi zvakatooma, inoramba indori dzamutsana chaiyo chaiyo mutsuro nombwa. Heno kuti zvichaperera papi, ticharamba hedu takandoringitsa.
wakomana wanhabvu watosvika kuGhana uko vari kunadzirira kutamba mutambo wokuti wagoende kumutambo wenyika dzopasi rese wegore rinouya wokuKatar. Hino mabi angu kuti munozvionawo sei, asi tatonyepiwa kuti kwai bazi rinoringa nezvenhabvu muAfrica roCAF rabvumira kuti kuende vanhu vanoringa nhabvu iyi vanosvika zviuru 4, asi kweduno kwakatorambidziwa kana mubodzi. Hino mabi angu kuti zvakanyatsoningisika sei izvi. Kuno nyaya yahwadza wazhinji wagobvunza kuti mari yagoiboyepi, apo pareketiwa kuti kwai George Guhamatanga ari munyori mubazi irozvo mari munyika medu akagoita mhemberero dzokukura kwache nozuro uno. Kwai kwakatodedziwa waimbi vanobva kuSouth Africa vanosanganisira makadzi namafikizolo zvokutoti wazhinji vari kundoti ndio mari dzedu dziri kudyiwa idzi. Hino kuti iye ari kuiboyepi nokuti vanhu vanotoda kubhadharwa mari tsvinu, iyewo achisara neimwe. Heno mabi angu ticharamba takaringa hedu, kana paburika zvimwe aiwa tinondokunyepai. Tichiringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa wanoita zvokuhwira kodzero dzewabasa wokosatu nyasi wanga vari kuita zvokuenda kopamureketo nokunyora tsamba kuhurumende kuti ireke zvokumisa mabasa zvairi kuita. Kwati iwo vari kuda kuti zvinhu zvichinjiwe zviite zviri nani kwavari wabasa. Heno kana zvikatetekewa ticharamba hedu takaringa kwazvinoenda. Tirimo muSouth Africa pokare tafadzwa kuti bato roDA rakumbira regerero nozvarakareketa mukutsvaka kwaro rutsigiro, waburitsa kuti zvawakareketazvo zvanga zviri zvisvinuba. Wamwe wabva watoreketa kuti dai mapazi hurumende akaita sana Human Rights Commission akagoita kuti batori ribvisiwe kana kutobisiwa chaiko panyaya dzosarudzodzi kana richiita zvariri kuita zvo. Heno mabi angu kuti munozviona sei, asi isu tiri kuona zviri zvisvinu kana zvikagona kuitika. Agoponda Thomas Sankara Blaise Compaoré ati achagodaba kuenda kudare rodzimhosva kunenge kuri kutongiwa nyaya yokupondiwa kwaThomas Sankara. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere chedu kuramba hedu takandoringa, asi yaiti zvinogoenda nepi nokuzvaakaitazvo. Zvinotohwadza kuti kwai wanazvo ndo waakuenda kokumbira nyasi kwaburika masoko okuti nyika yeNigeria iri kuda kukumbira madhora anosvika mabhiriyoni 10 chaiwo kuti waite watekaidze zvimamiriyo mari yawo. Hino mabi angu kuti zvirombotekaira sei dzimwe nyika dzino oiri dziri kuita kupfatsura mari, iyo Nigeria iri kuenda kokumbira. Heno mabi angu tiri kufara muAfrica muno kwai kwaburitsiwa mushonga wokudzivirira chirwere chorumhungwe kana kuti malaria. Toramba tichitenda kuti izvi zviri kutoita kuti vanhu vazhinji vagopone. Kwai wapwere wazhinji vanogwarashiwa nechirwere ichi, wendo huno aiwa vanokuchimbidza wapora. Toramba tichikudza tichitenda vari kuita basa rii. Tiri ipapo zvedu kwanyasi, tagumira pano. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.